Makadi baba. Ndizvo makadi. Tinofara zvedu. Tanzwa nhoroondo yamapa pakereke yedu yeZvapupu Apostolic Church kuti makatanga kunamata kereke muri mwana mudiki kubva muchizvarwa kusvika izvezvi. Ende tikaona muchitaura kuti maakubata nekereke fully as a member, zvinova zvafadza vanhu vazhinji pakereke. Muronzwawo sei nesevhisi yanhasi nekubata nemabatiro eZvapupu nekuuya kwamaita nhasi? Sevhisi yanhasi yatifadza. Tichagara tiri vanhu vokuti takurira muZvapupu, tinoziya zvinoitwa muZvapupu. Saka inguva yekungoti tanga tingouya tichibatsira tichibatsirana nevatenderi vezvapupu, asi yezvino izvi taona kuti hazvichadi kuti tirambe tichiita tiri kunze. Zvakuda kuti tiuyewo tipinde mukati. Ndanzwa muchitaura kuti kubva muchipinda zvapupu kusvika ivhecheri pamakaregedza kumbouya kuchechi, hamunambobva makabatwa musoro neimwe kereke. Ndida kuziva what's so special about zvapupu kwamuri chakaita kuti muti handina imwe kereke inondibata musoro? Inini chiri special about zvapupu ndechekuti one, ichechi yechizvarira, ndo mumusha muno, ndo mandakazvarwa, ndo mandakurira. Saka isusu ndinotarisa kuti panonzi Jesu akaburukira pagorodema, baba waJulai ndo vamwe vemakore matema akaburukira, nekuti munhu watakararama naye achibata basa raMwari, vhangeri tichimuona, tichinzwisisa zvese zvaaita. Saka isu tinongozoona kuti aiwa imumi munhu haakudzwi nevanhu venzvimbo yake, asi isu tinoda kuramba takasimba pakukudza kereke yedu seIndigenous Church yemunzvimbo medu yatinoziva mavambirwo ayo nemaitiro ayo, nekuti hapana chinhu chakaitika paZvapupu kana kuti chatingati zviriko mazuva ano zvokuti chechi inozongoerekana ichinzi mabhishopu aya ane mazimari, ane chechi from humble beginnings. Iri kungotokurawo periodically nekurongeka kweutungamiri hwakaita sana Baba Chirwa. Tichiona imimi nechigaro chamunacho sachief anotungamirira vanhu vakawanda, mozvininipisa kuzvideredza kuuya kuzonamata chechi? Tirikutasa machifu mazhinji havana zvakakosherei kuti mamwe machief ange aine kereke dzaanonamata kuti vange vachienda kunamata kuchechi? Semazuva ano paumambo apa isusu tinonzi mambo kuchengetedza tsika nemagariro. Amen. Saka tsika nemagariro dzevanhu mazuva ano vanhu vanotori netsika nemagariro dzokuti woza mambo ungatoyemura uchinongedzera kuti vanhu vanonamata, nekuti kunamata kunorovedzera vanhu pamweri, zvinhu zvakanaka. Amen. Uku kwacho kukaucha kwachona uku kwataiteedzera zvinzi madoro ndo mutoriro nezvinodhaka zvatoparadza nyika. Saka hapana munhu angamboda kuzoasosieta vhenotongo hwake nevanhu vanoratidza kuti havana ramangwana rakajeka. Izvozvo izvi tichakutokurudzira kuti especially maIndigenous churches, nekuti mamwe achona makereke aya asiri maIndigenous, zvinhu zvavari kuuya nazvo zviri kuzongopedzisira futi zvakuda kungono nangana futi nezvinhu zvinozoita uchitendero hwacho hunenge husakanyatsonzwisisike. Tinotenda baba. Tinotenda nedzidziso dzose dzamapa, mova nenguva yakanaka. Tinotenda.